chikoro chesabata nzvimbo yakanaka, moyo uri kutondera kupinda msabata. Sabata ranaka, sabata ranaka, moyo uri kutondera kupinda msabata. Pano moyo wakatangaza Jesu kuziva nekutsvaka nzira yake, na wana sabata. Sabata ranaka, sabata ranaka, moyo uri kutondera kupinda msabata. Pano Jesu wakamira wakandidaiza kuti ndinomusarudza muiri sabata. Sabata ranaka, sabata ranaka, moyo uri kutondera kupinda msabata. Tinodazita Jesu kukunda mwese, rinozata wekudenga, rinofadza wepasi. Zeta rake rinokunda mwese. Zeta rake rinokunda mwese. Hakuna rimwe zita kana moyo wosuwa. Hakuna rimwe zita kana moyo wofara. Zita rake rinokunda mwese. Zita rake rinokunda mwese. Ndiani awo vanoungana pamberi pechigaro chaMwari, vanokuza Jesu nemaropa enenye, vari kupinda muJerusalema ja, vasambange maropa enenye, vari kupinda muJerusalema ja, maropa enenye, vakadavira mzita Jesu, vamwe vavo vachiri vaduku, vakanzwa tsitsi dzake, maropa enenye, vari kupinda muJerusalema ja, vasambwane maropa enyenye, vari kupinda muJerusalema ja, maropa enyenye, awo waka
쟁바담부터 Jesu akaba parumyararo kuzorora moyo gemaropa henyenye bari kupinda mo Jerusalem aja Yehova sambange nemaropa henyenye bari kupinda mo Jerusalem aja gemaropa henyenye wakaitamu basara Jesu wakana kukana pakanaka wachafara narini gemaropa henyenye bari kupinda mu Jerusalem aja Samba nemaropa henyenye bari kupinda mo Jerusalem aja gemaropa henyenye waponeswa bamila panyanza chitema kufa chese japera ruvaro jenarini gemaropa henyenye bari kupinda mo Jerusalem aja Yehova sambange maropa henyenye bari kupinda mo Jerusalem aja gemaropa henyenye bari kupinda mo Jerusalem aja nemaropa henyenye bari kupinda mo Jerusalem aja gemaropa henyenye gemaropa henyenye basambwa gemaropa henyenye kuti tenzi anoriza turiye kugumayo apo nguva yepasi yaperawo kuti vakanaka vese vanounganizwapo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa kudenga ndiripo hamusiwo vanomuka vakafa kuna Kristu vanoona mbiri huru yakeyo apo vasaruzira vanosangana kumushako mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa kudenga ndiripo ngatibate basa rake kuti rinozopera ngatishumaire rudo rwa Mwari ndizo Jesu anouya kutora vanhu vake mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa kudenga ndiripo mazita anodaidzwa
kuchingamidzai mukati mekudzidzwa kweshoko raMwari. Mwari wekudenga vakukomborerei, vakuitirei zvakanaka. Panguva ino patiri kudzidza chidzidzo chedu chezuva ranhasi, ngatipindei mukati menguva yekunamata tikumbire Ishe vatitungamirire. Let us bow our heads as we pray. Baba vedu vari kudenga makatendeka, tinokukudzai nekusingaperi. Nyasha dzenyu nerudo rwenyu ngazvivewo nesu. Muve neumwe neumwe achateerera mharidzo izhi. Muvewo nemudziyo wamuchashandisa kutaura nekududzirwa kweshoko renyu. Ndinodawo kuponeswa sekuda kungangoitawo vanhu vese kusanganisira vakateerera. Mutirangarire muushe hwenyu nekuti makatidana kuti tizokuraramirai. Simba hatina rinobva kwamuri patinodzidza shoko iri. Ivaiwo Mwari wedu mutitungamirire muzita raJesu tinonamata. Amen. Mukati menguva ino toda kutanga nyaya yedu iri pana Revelation chapter 15, zvakazarurwa chapter 15 verses 1 kusvika pana 4. Zvino ndakaona chimwe chiratidzo kudenga chikuru chinoshamisa. Yes. Ichi vatumwa vanomwe vana matambudziko manomwe okupedzisira, nokuti kutsamwa kwaMwari kwakapera nawo. Verse ya 2. Ndikaona chakaita segungwa rinoonekera, rakavhenganiswa nomoto, naiwo wakauya wakakunda chikara nomufananidzo wacho nechiwerengo chezita racho. Vamire pamusoro pegungwa rinoonekera vano udimbwa hwaMwari. Verse ya 3. Vakanga vachiimba rwiyo rwaMozisi muranda waMwari norwiyo rwegwayana vachiti, Ishe Mwari wamasimba ose, mabasa enyu akakura anoshamisa, mambo wemarudzi, nzira dzenyu dzakarurama. Tinotenda. Now tiri kuratidzwa chimwe chiratidzo panapa neshoko raMwari. Johani ari paPatmos anoratidzwa vanhu vaMwari vakanga vakunda matambudziko enyika ino, vakanga vakunda kubata kwemhando dzakasiyana-siyana kwaSatani. Anoti iye akavaona vakamira pamusoro pegungwa raionekera, zvikanzi vakanga vaine udimbwa mumaoko avo vachiimba, but ari kuti iye vakanga vachiimba rwiyo rwaMozisi muranda waMwari nerwiyo rwegwayana. Kana tichitarisa pakudzidza kwedu shoko raMwari, hatina patinoona Jesu naMozisi vachiimba rwiyo vari pamwe chete. But John kuna zvakazarurwa ari kuti vatsvene vaMwari vakanga vakunda vaponeswa, vakamira panyanza, vakanga vachiimba rwiyo urwu, rwiyo rwaMozisi muranda waMwari nerwiyo rwegwayana. Hatina munhoroondo yeshoko raMwari pakasangana Moses. In fact, pavakasangana Moses naJesu vakasangana paTransfiguration, Elijah was there, the disciples, part of the disciples team yanga iripo. Hatina patinoudzwa kuti vakaimba rwiyo vari pamwe chete. Saka mukati meBhaibheri pari kunzi pane rwiyo rwaMozisi muranda waMwari nerwiyo rwegwayana. Tinotibatsira nekutisunda kuti tide kudzidza zvakawanda ndechekuti tidzidze nekutarisa kuti saka vaviri ava, Mozisi muranda waMwari negwayana raMwari, rwiyo rwavo ruri kutaurwa urwu rwiyo rwupi? Nekuti bhuku razvakazarurwa rakanga richinyorwa pakawanda pacho richinyorwa in symbols. Kana tichitarisa tinodzidza kuti chapter 1 yaJohn inotiudza pfungwa yakakosha pamusoro peukama hwaMozisi naJesu Kristu muzano rekuponeswa kwevanhu. John chapter 1 verse 17. Nokuti murayiro wakapiwa naMozisi. Nokuti murayiro wakapiwa naMozisi. Nyasha nezvokwadi zvakauya naJesu Kristu. Nyasha nezvokwadi zvikauya naJesu Kristu. Saka panapa Jesu ari kutipa a picture inoonekwa naJohn kuna Revelation, the song of Moses and the lamb. Hanzi nekuti mimi Moses mushoko raMwari anozikanwa nekuti Mwari vakamutuma nemitemo yavo. Saka Moses anozikanwa nemitemo yaMwari. Zvikanzi asi nyasha nezvokwadi zvakauya naJesu Kristu. Saka kana muri kutarisa Revelation ari kuti vakanga vaponeswa vakamira panyanza, vakanga vachiimba rwiyo
rwemutemo waMwari nenyasha dzaMwari vakanga vachiimba kukurira kwavo pamusoro pemitemo yaMwari vachitungamirirwa nenyasha dzaMwari dziri muna Jesu Kristu. Rwiyo rwaMozisi muranda waMwari, rwiyo rune chekuita nekuchengetwa kwemitemo yaMwari, rwiyo rwegwayana, rwiyo rune chekuita nenyasha dzaMwari dzakapiwa vanhu kuti vanhu vagone kugamuchirika pamberi paMwari. Saka Bhaibheri riri kutiudza kuti vanhu vaponeswa vamira panyanza. At the end of it all pachaimbwa rwiyo Amazing Grace, but this Amazing Grace is a song that is projecting the works of God through the law of God and the grace of God in Jesus Christ. Saka pari kunzi panapa na Jesu ari kutaura kuna John, ari kuti imimika Mozisi munomuziva nekuti akauya nemitemo yaMwari, zvikanzi asi nyasha nezvokwadi kana muri kungodzidza John 17 verse 17 inoti muvaite vatsvene muzvokwadi nekuti shoko renyu izvokwadi. Jesu oti I am the way, the truth and the life. Saka Jesu ari kuti chokwadi chakauya naJesu Kristu, kana kuti ari kuti zvamakanga muchidzidza makanga muchizvidzidza zviri mumvuri, Jesu akazouya kuzozvirarama. Saka panapa Bhaibheri kuna Revelation chapter 15 riri kutiudza a serious component yeupenyu hwemakristu, the song of Moses and the lamp of God. Ngatitarise Exodus chapter 20 patinonzwa pamusoro pemitemo yaMwari. Toda kungotarisa vhesi ya 1. Exodus anoti kudini? Zvino Mwari akataura mashoko awa ose akati. Yes, yatove right. Vhesi iri kuti akataura mashoko ese aya ndiMwari. The 10 commandments came from God. The 10 commandments did not originate with Moses. They did not originate with any man. Mashoko ese amuchanzwa pana chapter 20 verse ya 1 ichidzika ndi Jehovha akataura nemuromo wake. Mitemo ya Mwari yakabva kuna Mwari. God sent Moses with the commandments. He then sent Christ with the grace. Mwari akatuma Moses nemitemo kuvanhu, ndobva Mwari atuma Jesu nenyasha kuvanhu. Saka nyasha dzakabva kuna Mwari, mutemo wakabva kuna Mwari, mutemo wakabva kwakabva nyasha. Saka hatigoni kuseparata mutemo waMwari nenyasha dzaMwari. Mwari akatuma Moses nemutemo wake. Atuma Moses, Mwari anotaura kuvana vake achiudza Moses achinyora pasi. Ngatiitarise chapter 32 yaExodus verse ya 15. Yes. Zvino Mozisi akatendeuka akaburuka pagomo. Yes. Ana mahwendefa maviri akabata 2 tablets dzestone. Mahwendefa akanga akanyorwa nhivi dzawo dzose. Mahwendefa aya akanga akanyorwa both sides. Akanga akanyorwa seri neseri. Akanyorwa kuseri neseri. Mahwendefa iwawo akanga riri basa raMwari. Mahwendefa aya akanga anyorwa naMwari. Norunyoro rwakanga ruri handwriting yakanga iripo yakanga iri yaMwari. Rwakanga rwakatemwa pamahwendefa. Mwari achitaura pamusoro pemitemo ine 10. Pamwe pese aiti Moses udza vanhu vadaiso, udza vanhu vadaiso. Pamitemo ine 10 Mwari akatora matombo maviri akanyora nemunwe wake. The handwriting that was on the tablets yanga iri handwriting yaMwari. Mwari achinyora pasi zvanga zvichiratidza kukosha nekusimba kwemutemo wake, kana kuti Mwari anga achiratidza kukosha nekusimba kwecovenant yaanga achiudza vanhu. Mozisi ari kuburuka mugomo akabata mahwendefa maviri, ndo paanosvika owana vanhu vaumba chimhuru. Anoita sei? Pandima ya 19. Yes. Zvino wakati aswedera kumisasa. Aswedera kumisasa. Akaona mhuru nokutamba. Akaona mhuru, the golden calf. Vanhu vachitamba mazera ese. Akanga achitamba. Vachitamba zvaienderana nekufara kwavo. Vachitamba nekusiyana kwavo. Vari kutamba vachipoteredza chimhuru. Mozisi akaita sei? Ipapo shungu dza Mozisi dzikamuka. Mozisi akazara neshungu. Akakanda matombo aya pasi. Akaputsa achibva aputsika mudzasi megomo. Saka Mwari adedza Mozisi, anomupa mitemo ine 10. Mozisi apiwa mitemo ine 10, anoburuka bva mugomo
after 40 days aina Mwari achiburuka mugomo. Joshua anga ari muzasi megomo, Moses ndiye anga ari kumberi kuna Mwari. Moses achiburuka, Joshua anomuti vanhu vari kufara uko chii chaitika. Pavanosvika paungano yaMwari ndo pavari kuona kuti vanhu vari kunamata chimhuru ende vari kufara umwe neumwe achiita zvaanoda. Bhaibheri rinoti Moses akabatwa neshungu, azara neshungu Moses, akakanda matombo emitemo yaMwari pasi, matombo aya achibva aputsika. Ndobva Mwari ati chinyi? Exodus 34:1 kusvika pa2. Zvino Jehovha akati kuna Mozesi, Mwari ndobva ati kuna Moses, zviwezere mawendefa ndoda maviri kuti uweze matombo maviri akafanana. nokutanga Akafanana neekutanga weza ari maviri. kuti ndinyore pamawendefa mashoko aya ipapo akanga ari pamawendefa okutanga awakaputsa. Tinotenda inzwai vana vaMwari. Mwari angadai akati kuna Moses, veza matombo, kana waveza wonyora zvandakanga ndakanyora pakutanga. Mwari akamuti veza matombo iwayo umafananidze neekutanga ugodzoka nawo kumusoro kugomo. Ndoda futi kuzomanyorazve. The 10 commandments dzakapiwa naMwari. Mitemo ine 10 haizi yemachechi. Mitemo ine 10 haizi yevatungamiriri vechechi. No church has the right over the 10 commandments. Mitemo ine 10 ndeya Mwari, yakabva kuna Mwari. Mwari akanyora mitemo yake pamawendefa, achinyora kuti vanhu vaMwari vagare vainayo. Mwari akaziva kuti tikainyora pamapepa pane vanogona kuzoedita vakawedzera zvimwe. Mwari vakati tichainyora padombo rekuti hakuna anokwanisazve kuzonyora zvimwe. Saka Mwari ainyora mitemo iyi nechigunwe chake. Vanhu vakatarisa, kana kune vaiva nenharo vakatarisa. Moses aiudza kuti ndiMwari anyora, hakuna aiita nharo, nekuti number 1, kana nguva iyoyo vainyora, handwriting yaMoses yaizikanwa, handwriting yaAaron yaizikanwa, but the handwriting yakanga iri padombo hakuna munhu akanga ainayo, hakuna munhu aiziva. Mwari aizama kuratidza vanhu kuti mitemo iyi ndeyangu, they belong to me, they originate with me. David anoti kudini kuna mapisarema pamusoro pemitemo yaMwari? Chapter 40 verse 8. Ndinofara kwazvo kuita kuda kwenyu. Ndinofara Mwari kuita kuda kwenyu. Mwari wangu. Yes. Zviro kwazvo murayiro wenyu uri mumwoyo mangu. Murayiro wenyu uri mumwoyo mangu. Hanzi naDavid, ndinofara kwazvo kuita kuda kwenyu imi Mwari. Mirayiro yenyu iri mumwoyo mangu. Zviri kutaurwa naDavid ndezvekuti the law is the will of God. It is God's will. Anoda kuti vanhu vasaba ndiMwari, haizi nyika. Kana vanhu vakasaba vafadza Mwari kwete kufadza nyika. The law, the commandments, they are God's will. Kuda kwa Mwari kunoratidzwa pamitemo ine 10. Mukatarisa chapter 12 yaMuparidzi verse 13 kusvika pa14 inoti shoko guru pane zvese zvatanzwa nderiri: ngatichengete mitemo yaMwari. Zvikanzi let us keep the commandments of God, for this is the whole duty of men. Mwari shungu dzawo dzanga dziri dzekuti munhu ngaachengete zvandakanyora. Kana Mwari anyora, munhu ngaaverenge. Kana Mwari anyora, anyorera vanhu. Mitemo yaMwari is the will of God. Mitemo ine 10 kuda kwa Mwari pamusoro pevanhu, vanhu vese. Mapisarema 111 verse 7 na 8. Mabasa amaoko ake izokwadi nokururamisira. Mabasa amaoko aMwari izokwadi nekururamisira. Mirayiro yake yose yakasimba. Mirayiro yaMwari yose yakasimba. Yakasimbiswa nokusinga peri. Yakaitwa nezvokwadi yose kwadi uye nekururama. Hanzi nevhesi, mirayiro yaMwari yose yakasimba. Hakuna pamitemo ine 10 yaMwari, hakuna mutemo uri nani kupfuura umwe. Hakuna mutemo une more weight than the other. Mitemo yaMwari yose yakasimba. Zvikanzi yakasimba kusvika rini? Vhesi iri kuti yakasimbiswa, yakarurama nekusinga peri
kureva kuti Mwari achipa mitemo yake haana nguva yaaiti vachararama nguva iyi mitemo inenge isisina basa. Zvikanzi mabasa aMwari, Jacobo James chapter 2 verse 8 to 12. Asi zvino kana muchizadzisa murayiro woushe, kana muchizadzisa murayiro weushe sezvazvakanyorwa, yes, idawo kwako sezvaunozvida iwe munoita zvakanaka. Asi kana muchitenda zvinoonekwa zvomunhu, kana muchitenda zvinoonekwa zvemunhu munoita zviwi, munopiwa mhosva nomurayiro, muchinzi muri vadariki vemurayiro. Yes, nokuti munhu unochengeta murayiro wose akagumburwa kune chimwe chete wava nemhosva pane zvose. James ari kuti the golden rule inoti idawe kwako, zvikanzi kana muchiugona mutemo uyu munoita zvakanaka. Zvikanzi but kana muchigumira kuchengeta mutemo pane zvinhu zvinoonekwa zvinokuafekta imi chete, zvikanzi mune mhosva pamutemo. Nemhaka yei? Zvikanzi nekuti munhu anochengeta murayiro wose akagumburwa pachinhu chimwe chete ava nemhosva pane zvese. Kureva kuti mitemo yaMwari iri 10. Mwari kana akaitarisa, his expectation on us is to be faithful kwairi yese yakakwana. Mwari akatipa mitemo ine 10 kuti irarame iri 10 matiri. Mwari akatipa mitemo iyi iri 10 kuti kuda kwaMwari kuonekwe panyika. Kana muchinyengetera, nyengeterai muchiti thy will be done on earth as it is in heaven. Mapisarema ati the law of God is God's will. Kuda kwaMwari kuti mitemo yaMwari ionekwe irarame muvanhu. Zvanzi saka kana iwe ukachengeta umwe mutemo ukaputsika pane imwe wava nemhosva pamutemo wose. Nemhaka yei? Nokuti iye akati usaita upombwe, ndiyewo akati usauraya. Zvino kana usingaiti upombwe asi uchiuraya wava mudariki womurayiro. Zvanzi neshoko raMwari pamitemo ine 10 hapasisina kunzi 9 out of 10. Pamitemo ine 10 Mwari anoda kuti ichengetwe yese yakakwana. Mwari akaipa iri 10, ndosaka ichifanira kuchengetwa yakakwana. Vamwe vashumiri vaMwari mungadai kuti tinochengeta mitemo 9 nekuti kune imwe yamusingakoshesi pane imwe mitemo. Mitemo yese yaMwari inofanira kuchengetwa yakakwana. Mitemo yaMwari inosanganisira kuti anzi kana iwewe usingaiti upombwe asi uchiuraya une mhosva nekuti kwazvakabva kumwe chete. Seiko vana vaMwari muchichengeta Sabata asi muchiba? Iye akati chengetai Sabata ndiye akati musaba. Seiko vana vaMwari muchitendeka pakunamata Mwari muchichengeta zvimwe zvese musingachengeti Sabata raMwari? Iye akati usachiva ndiye akati chengetai Sabata. Zviri pamwe chete. Mitemo iyi yaiva pamahwendefa mamwe chete. Zano raMwari harisi rekuti vanhu vachengete mitemo imwe vachisiya imwe. Kanzi kana wadaro wava nemhosva pane zvese. Nekuti Mwari akakuudza kuti usaba, ndiye Mwari umwe chete anokutarisira kuti uchengete Sabata. Kana usingabi waita zvakanaka chichengeta Sabata raMwari. Kana uchichengeta Sabata raMwari unoita zvakanaka chirega upombwe. Kana usingaiti upombwe unoita zvakanaka chirega kuvenga wekwako. Kana usingavengi wekwako unoita zvakanaka chikudza baba wako namai vako. Kana uchivakudza unoita zvakanaka chirangarira kuti Mwari ndiye ega anofanira kunamatwa. Mitemo yaMwari haina kutanga pana Moses. Genesis chapter 26 verse 5. Nokuti Abrahamu wakateerera izwi rangu, akachengeta zvandakamurayira nemirayiro yangu. Zvandakamurayira akachengeta mirayiro yangu. Mitemo ine 10 haina kutanga kuna Exodus chapter 20. Mitemo ine 10 yakanga iriko Mwari achitanga nhoroondo yake nemunhu. Ndo pamunoverenga chapter 4 ya Genesis Mwari achipa mhosva kuna Cain yekuti auraya munin'ina wake. Cain angadai akati zvakanyorwa papi ndozviziya sei? Mwari akanga akaudza vanhu
mitemo ya Mwari, it is the will of God, it is the character of God. Vanhu vachigara muEden vakanga vachichengeta, they were in conformity with the laws of God, with the commandments of God. Mitemo ine gumi tinoitiresa yese iri 10 inowanikwa before Exodus chapter 20. Kana muchinoitarisa pana chapter 16 apo Mwari achitaura pamusoro pemutemo wemana. Mana yainzi yaidona mazuva 6, musi wechi6 yaidona a double portion, musi wechi7 musi weSabata kwanga kusina mana yainaya. This was before Exodus chapter 20. Kana muchitarisa kumashure uku vana Jacob vanopiwa mhosva yekunyepa, vanopiwa mhosva yekuba udangwe. Kana muchitarisa kumashure uku mudzimai waJacob anopiwa mhosva Rachel yekuba chimwari, yekunamata chifananidzo. Kana muchitarisa mitemo ya Mwari yakachengetwa nevanhu before Exodus chapter 20. Sodoma neGomora zvivi zvavo zvanga zvakawanda, chimwe chacho changa chiri cheupombwe kusanganisira kunamata zvifananidzo, mitemo ya Mwari. Saka hatigoni kuti titi mitemo ya Mwari toiti mitemo yemaJudha. Hatigoni kutiti mitemo ya Mwari mitemo yemachechi ayo. Mitemo ya Mwari mitemo yevanhu. Tisati taane chechi, the commandments of God hadzinei nekuti unopinda chechi kana kuti haupindi chechi. Isaiah 42 verse 21. Jesu achiprofitwa kuti achauya, anonzi rimwe basa raaifanira kuuya kuzoita nderei. Zvanzi panapa, the Lord is well pleased for his righteousness sake, he will magnify the law and make it honorable. Chimwe chakavingwa naJesu was to magnify the law. Kana zvichinzi to magnify the law, zvanzi Jesu akauya kuzoratidza udzamu hwemutemo ya Mwari. Jesu akauya kuzoratidza kunyika kuti mitemo ya Mwari chii. Akauya kuzoratidza the agenda behind the law of God. Jesu akauya kuzodzamisa nekujekesa mitemo ya Mwari. Ari kutoti musafunga kuti ndakauya kuzoparadza mirayiro kana vaprofita. Hapana chakataurwa mushoko raMwari chandichauya inini kuzoparadza. Ndauya kuzozvizadzisa sezvakataurwa neshoko kuna Isaiah kuti he will magnify the law. Matthew chapter 5 verse ya 17. Verse 17. Inotiyo musafunga kuti ndakauya kuparadza mirayiro kana vaprofita. Musafunga kuti ndakauya kuzoparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuzoparadza, handina kuuya kuzoparadza asi ndakauya kuzozadzisa. Inzwai achimagnify. Matthew chapter 5 verse 21. Yes. Makanzwa kuti zvakanzi usauraya. Ani nani anouraya achapara mhosva ingatongwa. Anouraya achapara mhosva ingatongwa. Asi ini ndinoti kwamuri, anotsamwira hama yake achapara mhosva ingatongwa. Achapara mhosva ingatongwa. Anoti kuhama yake raka. Yes. Achapara mhosva. Yes. Anoti benzi. Yes. Achapara mhosva kuti atongerwe gehena romoto. Bira ipapo. Now Jesu akuti pamainzwa mutemo uchiti usauraya, waireva kuti hausi kutaura the act only yekuuraya munhu, but uri kutaura the thought process. Nekuti kuuraya, Jesu akumagnify the law. Kuuraya hakutangi pakugura munhu musoro. Kuuraya kunotanga mumoyo. Kuuraya kunotanga mupfungwa. Saka mitemo ya Mwari ichiuya panyika, Mwari achipa vanhu mitemo, aida kuti vanhu vasava nemabasa akanaka chete. Mwari aida kuti rimwe basa remutemo nderekuti vanhu vave nemifungo yakanaka. There is a difference between crime and sin. This world is after crime, but God is after sin. Some are criminals, but some are sinners and not criminals. Vamwe vatadzi asi havana mhosva pamitongo yenyika ino. Jesu ari kuti nyika ino inogona kusakuti uri mhondi nekuti hauna ropa raunaro mumaoko, but pamutemo ine gumi yaMwari, according to the will of God, anyone who hates their brother is equally a killer. Crime ndo yakazadza majeri nekuti akaita mhosva ikaonekwa, ikabatwa, ikatongwa. Saka zvanzi naIsaiah, Kristu achamagnify mutemo. The bigger picture of this
is you should love everyone. Hakuna munhu anofanira kunge aine munhu waanoti ningi is my enemy. You would rather be an enemy of someone than have an enemy yourself. Why? When the law works, mutemo uri kutsvaga kuti the intentions and the thought process yemunhu wese ive clean and right with God. Mateo chapter 5 that's verse 27. Makanzwa kuti zvakanzi usaita upombwe. Yes. Asi ini ndinoti kwamuri. Yes. Mumwe noumwe anotarira mukadzi achimuchiva. Yes. Atoita upombwe naye mumwoyo make. Hallelujah. Jesu ari kuti anoti makanzwa kuti imimika saita upombwe. Imimi muri after vanhu vabatwa vachiita upombwe. But denga riri after vanhu vakagara muchechi vachitarisa madzimai asiri avo. Denga riri after vakadzi vakagara muchechi vachichiva varume vevamwe vanhu. Kana denga rako vatarisa vakarepa nevakaita upombwe, denga rinovafananidza nevarume vaifunga mudzimai asiri wavo vakamutarisa neziso. Therefore the law is being magnified. Kuri kunzi mutemo wakakura kudarika kuita chivi. Mutemo wakakura kudarika kubatwa uri the wrong side of the law physically. Nemhaka yei nekuti chinozoita kuti munhu anzi aba pane pazvagadzirwa. In other words, when God gave Moses the commandments kuti aende kunopa vanhu, Mwari aida kuti my intentions evanhu ave pure. The law of God, the commandments of God, they target the intentions more than the action. Mutemo ya Mwari, vana va Mwari, hausi kuda kuti vanhu vaMwari vave ma-right doers. Uri kuda kuti vanhu vaMwari vave ma-right beings. Uri kuda kuti tive vakanaka kwete kuti tiite zvakanaka. Unfortunately the Pharisees vai-emphasize pakuitwa kwezvakanaka. Saka Jesu ari kuti mutemo basa rawo ndauya kuzokuzivisai kuti vakawanda venyu vari kuacta mutemo yaMwari havasi kuirarama. Why? Nekuti vari kuita zvinhu to appease vanhu outwardly, yet when God looks at us, he intends that we be good from the inside. Saka hatifaniri kuve nevadzidzisi veshoko raMwari vanoti Jesu akauya akazoparadza murayiro. Jesu ari kuti handina kuuya kuzouparadza, ndakauya inini kuzouzadzisa. And achiuzadzisa akauzadzisa nenzira yekuti iye pachake akaurarama painzi usaba. Jesu haana kuba. Ndosaka chapter 1 verse 14 yaJohn ichiti and the word became flesh. Zvakanga zvakanyorwa zvakazoraramika. Christ came to vindicate the law of God. Jesu akauya ari mumunhu munyama kuzoratidza kuti zvinobvira kuti munhu ararame panyika asingabi. Zvinobvira kuti munhu ararame panyika asingaiti upombwe. Zvinobvira kuti munhu ararame panyika achichengeta sabata raMwari. Nekuti Jesu wacho anotika even the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Then why do you claim Christ to be the Lord of your life when you are not keeping the Sabbath of Christ? John 13 verse 34. Not all about the new commandment. Pfungwa dzevanhu nevadzidzisi vanoti aiwa mitemo ine gumi haisisina basa. Jesu akangoti idewo kwako sezvaunozvida ugoda Mwari wako sekuda kwaunozviita. Ndo mitemo yatasara nayo chete. But teererai munzwe Jesu achitaura. Ndinokupai murayiro mutsva wokuti mudane. Dananai, yes. Sezvandakakudai ini. Nemi mudanewo saizvozvo. Yes. Now 1 John chapter 2 verse 7. Iverengei munzwe. Wadikanwi. Handikunyorerei murayiro mutsva. Handinyori mutemo munyowani. Asi murayiro wekare. Iwoyo murayiro wekare. Wamakanga munawo kubva pakutanga. Wamakanga munawo kubva pakutanga. Murayiro wekare ndiro shoko ramakanzwa. Yes. Aireva here kuti sabata harisisina ukosha. Aireva here kuti mifananidzo ngaichinamatwa. Aireva here kuti zvimwe zvese hazvisina ukosha. Chakakosha kudanana. Nekuti nhasi tinonzwa vanhu vachiti chikuru rudo ndo rwakakosha. Inini hangu handiiti zvakati, inini ndine rudo nehama dzangu. Mwari akanga achiti kudini. Now Jesu ataura pfungwa iri pazasi iri kuti vanhu vanofanira kudanana. But kana muchiverenga Jesu aizviziva
kuti rudo harubvi mumunhu. Love does not originate with men. Rudo runobva kuna Mwari. Paaiti mutemo wandinokupai ndewekuti mudanane. Jesu aizviziva kuti it is going to be very difficult to love that brother of mine nekuda kwezvaanondiitira zvinobatika. Therefore ndichanotsvaga simba kuna Mwari. Kana ndatsvaga simba kuna Mwari ndinozogona kuti ndide hama yangu. In other words, paaiti imimi ivai nerudo one to another, aizviziva kuti muchatsvaga Mwari pane imwe mitemo 4 yaMwari inoemphasiza kuva umwari waMwari. Kana mukava neukama naMwari munozogona kuva neukama nevamwe venyu. Mwari akatuma Jesu. Saka Jesu atumwa panyika naMwari. Rimwe rebasa raKristu Jesu was to break the barriers dzakanga dzichiexista between men and God. Munhu haakwanisi kuve neaccess kune umwe munhu kana asina kutanga ave neaccess kuna Mwari. Ndosaka muchiona order yema10 commandments, chinotanga rudo rwako kuna Mwari, chinotanga icommitment yako kuna Mwari, kozotevera commitment yako kune vamwe vanhu. Haugoni kurega kutora vakadzi vevanhu kana usingatyi Mwari. Haugoni kurega kubira vamwe kana usingatyi Mwari. Therefore paaiti imimi idananai muitirane zvakanaka, aiti the source of the power in chakubatsirai kuti mugone kuita izvi. I am that source. Imi mukauya kwandiri mukandigamuchira, you will be able to fulfill the requirements of the 10 commandments. Verse 3. Ndizvo zvinotizivisa kuti tinomuziva kana tichichengeta mirayiro yake. Yes. Uyo anoti ndinomuziva asingachengeti mirayiro yaMwari, murevi wenhema zvokwadi haisi maari. Zvikanzi kune munhu anoti anoziva Jesu asi asingachengeti mitemo yaMwari, munhu uyu murevi wenhema zvokwadi haisi maari. Romans chapter 8 verse 3. Nokuti zvakanga zvisingakwaniswi nomurayiro. Yes. Pakushayiwa kwawo simba nokuda kwenyama. Mamwe mavhesi anonzi nevanhu vamutemo wanga usina basa, zvanga zvisingakwaniswi nemurayiro, pakushayiwa kwawo simba nokuda kwenyama. Yes. Mwari pakutuma kwake mwanakomana wake nomufananidzo wenyama yezvivi. Nokuda kwezvivi yes. Akapa mhosva zvivi munyama. Kuti zvakarehwa nomurayiro zviitike matiri. Isu tisingafambi nenyama. Yes. Asi nomweya. Amen. Now, hanzi chii changa chisingagonekwi nemutemo? Mutemo wanga usingazvigonizvi, and up to this day hauzvigoni. Galatians 3 verse 24. English inoti the law was our schoolmaster. Mutemo unotitora uchitiendesa kuna Kristu. Nekuti vaRoma ati mutemo unoshayiwa simba. Mutemo wakafanana nemira. Mira rinongokuratidza chete zvauri, but harikwanisi kukugadzira. Mira rakukuudza kuti kana pane pari kuda mvura, inokuudza kuti pakati nepakati kana ukazvipresenta pamberi pemira, mira rinokupa zvauri, but mira harikwanisi kukugadzirisa. Mira rinokuudza what you need, harikwanisi kukubatsira. Mutemo waMwari unotiudza patinokundikana, but mutemo haugoni kutibatsira. Mutemo haugoni kutiponesa. Mutemo wanga usina simba rekuponesa munhu. Saka Mwari akazotuma Jesu Kristu. Akatuma Kristu nekuti mutemo was our schoolmaster. Unotitora uchitiratidza our need for Christ. Saka kana paine mumwe ari pakati pedu ane mutemo unomupa mhosva pama10 commandments, mutemo uyu haunei newe, uri kukuratidza kwaunofanira kuenda kunowana solution, iwe uchazove neproblem kuramba uri muzvivi, justifying your errors and your faults, when God gave us Christ who can help us. Chapter 7 ndima ya 14. Mutemo ndo mweya. Nokuti tinoziva kuti murayiro ndowe mweya. Hallelujah. Asi ini ndiri wenyama. Ndakatengeswa pasi pezvivi. The law is spiritual. Saka hakuna munhu
achagona kuchengeta mutemo waMwari asina kutanga ava spiritual. Sapari kunzi panapa mutemo uri spiritual. Therefore isusu tiri kufanira kunozvarwa patsva, tiri kufanira kupiwa simba naMwari, tiri kufanira kuva nemweya waMwari matiri kuti tigone kufufira the requirements of the law. Zaiwana waMwari, hatisi kuzoenda kudenga nekuti takachengeta sabata. Isusu hatiponeswi nekuchengeta sabata, but takaponeswa kuti tichengete sabata. Zvichireva kuti kana usingachengeti sabata isaini yekuti hauna kuponeswa. Kana ukanoponeswa, anokuponesa anokupa simba rekuchengeta sabata, anokuponesa anokupa simba rekusaba. Hatiregedzi kuba kuti tigoenda kudenga, tinoregedza kuba. Chinotiregedzesa kuba takagamuchira denga racho riri kurarama matiri. Hatichengeti mitemo kuti tiponeswe, tinoichengeta nekuti takaponeswa. Salvation makes it possible for us to keep the law. Dai mitemo yaiponesa vanhu ka? Mwari akadai asina kutuma Jesu, angadai akangoti rambai muchengeta mitemo ine 10 kudenga muchauya. Mwari akatuma Jesu nekuti kuchengetwa kwemutemo sandiko kunoita kuti acceptable pamberi paMwari. Vamwe vanoti John anoti if you love me keep my commandments. Jesu ari kutoti kana rudo rwangu ruri mandiri ruchaonekwa nekuti muchagona kuchengeta mutemo. In other words, kuponeswa kwedu haazi maworks. Hatiponeswi nekushanda, nekuponeswa nekuita zvakanaka. Tinoita zvakanaka nekuti taponeswa. Good works are a result of salvation. We do not attain salvation by good works. Anyasha dziri muna Kristu Jesu ndo dzinoita kuti tipone. But pane dambudziko revanhu vanoti vakapona. Ndo zvitaura 1 John 2. Kune vanhu vanoti vakapona vasingachengeti mitemo yaMwari. Jesu akaitaura pana chapter 24 yaMateo akati kuchauya vana Kristu venhema. Umwe waKristu venhema anogamuchidzwa vanhu. Ndi Kristu anogamuchidzwa vanhu vagorarama vachiti maKristu asi vasingachengeti mitemo yaMwari. Ndi Kristu anogamuchidzwa vanhu vasinei neshungu nezvinhu zvaMwari. Mwari ari kuti the true Christ when received achaita kuti munhu akwanise kurarama asina mhosa pamitemo yaMwari. The true Christ ndiye aiti kune vanhu iweweka enda hako zvivi zvako zvaregererwa, go and sin no more. The law is spiritual. Ndosaka chapter 8 verse ya 1 and 2 ya Roma ichiti hakusisina kupiwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu, vasisafambi mukati menyama but vanofamba mukati memweya. Christ came kuti atiite vanhu vari nani panyika ino, tive vanhu vari spiritual, tive vanhu vanorarama vachitungamirirwa nemweya waMwari. When we live this life tichitungamirirwa nemweya waMwari, we will be able to fulfill the requirements of the law. Kana musingachengeti mitemo yaMwari hamuendi kudenga. Zvinoreva ndezvekuti kana usingachengeti mitemo yaMwari hauna kuponeswa. Vakaponeswa vanochengeta mitemo yaMwari. Jeremiah anotaura, pfungwa inotaura naHebrews chapter 10 verse 15 to 16 is the same. Hebrews akakota Jeremiah 31. Jeremiah 31 verse 33. Hanzi kudini naJehovha. Asi hei sungano yandichaita neimba yaIsraeri. Ndichaita sungano iyi neimba yaIsraeri. Shure kwamazuva iwayo. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndichaisa murayiro wangu mukati mavo. Ndichaunyora pamwoyo yavo. Ndichava Mwari wavo. Yes. Mwari, the new covenant. Mwari akuti hamuchaiti zvekuverengerwa mitemo naMozisi. Ndiri kuda kuti mitemo yaMozisi yandakatuma nayo Mozisi kwamuri, zvandakaita pamatombo ndichiinyora, ndoda kuinyora mukati memwoyo. In other words, Mwari ari kuti I want to address the spiritual man. I want to make a spiritual covenant. Inzwai vana vaMwari, mutemo unotanga kuchengetwa mumweya. Mutemo unotyorwazve mumweya. Mutemo hautangi kutyorwa panyama. Mutemo unotanga kutyorwa spiritually. Why? Because the law is spiritual. Saka ndichaita covenant, ndichanyora mumwoyo yavo. Mwari asi kuti ndichaita covenant, ndichadzima mitemo. New covenant hairevi kubviswa kwemitemo. Kurarama pasi penyasha hazvirevi kurarama pasina mutemo. Nyasha dzaMwari
hadzibvisi munhu pabasa remitemo yaMwari. Nyasha dzaMwari dzinonamira munhu pamitemo yaMwari. Nyasha dzaMwari ndo dzinoita kuti tigone kuchengeta mitemo yaMwari. Jesu paaitoti munhu enda usatadzazve, aiti enda kana wagamuchira kuti ndakuponesa. Kugamuchira kuti ndakakuregerera kunoita kuti ndikupe nyasha dzinoita kuti zvawanga uchitadza ugone kuzozvirarama. Mwari achituma Jesu Kristu, he sent Christ to vindicate his law, the law of God and the grace of Christ. The grace of God through Christ inoita kuti tigone kuchengeta mitemo yaMwari. My brothers and sisters, if you find yourself uine challenge nemitemo yaMwari, problem haizi pakuti pamitemo yaMwari, problem iri pakuti iwe unoda Kristu, you need the solution. Chimwe chichakuratidza chinofanira kukuratidza kuti hausati waponeswa kutambudzika kwako pamitemo yaMwari. Christ wants to dwell in you. He wants to help you. Zvikanzi navaFilipi, I can do all things through Christ who gives me strength. The power to do the right things is the power that emanates from God. Kune vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vave vana vaMwari. We are made right by Christ through grace. God gave us Christ so that we live in conformity with the laws of God. The grace of God will not exempt us from the requirements of the law. Never. That is a false gospel. Jesu anaitaura mani pfungwa iyi. Verse 10. Jesu akapindura akati kwaari, yes, dai waiziva chipo chaMwari uye kuti ndiani anoti kwauri ndipewo ndinwe, ungadai waikumbira kwaari akakupa mvura mhenyu. Verse 14. Asi ani nani anonwa mvura yandichamupa ini haachazove nenyota nekusingaperi. Asi mvura yandichamupa ichava mukati make tsime remvura inovhaira kuupenyu usingaperi. Tinotenda Jesu ari kuti kumukadzi wekuSamaria, nyota yaunayo iwewe iri kuita kuti uzochera mvura vamwe vasingakuoni, inyota yechivi. Mukati meupenyu hwako iwe une nyota yekuita upombwe. But dai waiziva chipo chaMwari, inini anondigamuchira ndikamupa mvura yandinomupa inini haazovi nenyotazve, nekuti mvura iyoyo yandinomupa inonogadzira tsime mukati make, yotanga kuyerera ichibva mukati ichienda kunopedza nyota kumaavenues ese ane nyota. Jesu ari kuti kana mukandigamuchira inini, ndini chitubu chesimba rekuti mugone kurarama muchichengeta mitemo yaMwari. Ndini chitubu chacho, simba racho. Kana magamuchira Kristu, ndiye ane simba racho rekuti tigone kurarama tichichengeta mitemo yaMwari. Nasi kune paradox inotyisa inoshamisa iri pana John chapter 5 verse 46. Nokuti dai maitenda Mozisi, mungadai maitenda ini, mungadai maitendawo inini ndi Jesu. Nokuti iye akanyora zvangu. Mozisi ainyora nezvangu. Apa ari kuti kuvaFarisi, vaFarisi vakanga vachigamuchira Moses, the 10 commandments, vachiramba Jesu Kristu. VaFarisi vanhasi vanogamuchira Jesu Kristu asi vanoramba mitemo ine gumi. Jesu ari kuti aiwa, dai mimi zvamunotenda Mozisi dai mainyaso kuziva nezvaMozisi uyu, mungadai maitenda inini, nekuti Mozisi akanyora nezvangu. Jesu ari kuti nhasi vana vaMwari, hamugoni kuda nezvangu musingadi nezvaMozisi, nekuti Mozisi ainyora nezvangu. Hamugoni kuda nezvaMozisi musingadi nezvangu, nekuti Mozisi ainyora pamusoro pangu. Nhasi tine paradox inoshamisa. Tine maKristu anhasi havadi mutemo waMwari, vanoda Jesu Kristu. Yet Jesu Kristu ndiye akanga achinyorwa pamutemo yaMwari. Mwari wenyasha anofanira kutibatsira. Mitemo ine gumi haisi mitemo yechechi, mitemo yaMwari. Mitemo ine gumi is the character of God. The 10 commandments is the will of God. Ndo zano la Mwari pamusoro pedu. Mitemo ya Mwari ine gumi haichengetwi munyama. Mitemo ya Mwari ine gumi inochengetwa ne munhu wemukati. Munhu wemukati should be right with God. Kana akava right with God
it will be possible for that person kurarama asingatadziri Mwari. Will be a delight when my spirit delights in the Lord. When I dwell in the Lord, kana ndiri wa Mwari, hakuna chiri cha Mwari chichandiremera. I can do all things. The love of Christ constraineth me, for it is Christ who works in you both to will and to do of his good pleasure. Takazarwa chapter 14 verse 12. Ndipo pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta mirayiro ya Mwari nokutenda kwa Jesu Kristu. Hakuna kutenda kwa Jesu kuri void of the laws of God. Kutenda kwa Jesu kana takaponeswa na Jesu. Kutsungirira kwevatsvene kuri kutaurwa na Revelation ari kuti pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta mirayiro ya Mwari vakabata kutenda kwa Jesu Kristu. Inzwai vana vaMwari, chinotiita vatsvene isusu tinonzi tiri vatsvene nekuti pamitemo ya Mwari tinenge tisina mhosva. Chinotishayisa mhosva pamitemo ya Mwari isimba ratinopiwa na Jesu Kristu rekurarama zvinodiwa naMwari. Ndo pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta mirayiro ya Mwari vakabata kupupura kwa Jesu Kristu. Hakuna munhu vana vaMwari panyika yanhasi achanamata Mwari through Jesus Christ asingatarisi mitemo ya Mwari. Mitemo ndeye maJudha, mitemo yakapera. Mwari haana kupedza mitemo ya Mwari. The 10 commandments zvanzi namapisarema dzinogara nekusingaperi. Toda kunamata na mumwe munhu anoti Mwari, toda kuti mundirangarire. Mitemo yenyu ndainzwa. VaRoma ati the law is spiritual. Mwari wekudenga, may you help me kurarama upenyu huno ndiri mukati memweya wenyu kuti ndigone kukufadzai kuburikidza nekuchengetwa kwemitemo yenyu. Mwari anozvigona, ndosaka akatuma Christ. He sent Christ to magnify the law. He sent Christ to make it possible for anyone anoda Mwari kurarama achichengeta mitemo ya Mwari. Zvisinei nekuti wakambotadzira Mwari, God is calling you. Anoti uya titaurirane. Kunyangwe zvakatsuka sei ndichazvichenesa. Kana azvichenesa achatipa upenyu hwekufamba tichifamba tiri munyasha dzake, tichifamba tichimuraramira. Mwari wakukomborerei, Mwari wakuitirei zvakanaka. As I pray, Mwari ari kukutsvaga. God is looking for you. And anotarisa pamitemo ine gumi. Where are you found wanting? Pauri found wanting, you need Jesus Christ. When you are in Christ, you will be a new creation. Mwari kudenga kuitirei zvakanaka. Let us bow our heads patinonamata. Baba vedu vari kudenga maite enyu nenguva yamatipa yekudzoka shoko renyu. Zita renyu ngarikudzwe, nyasha dzenyu Mwari dzitichengete. Mutibatsire pamusoro pemitemo wenyu nenyasha dzenyu. Tizvinzwisise zvigotibatsira paupenyu hwedu. Some have used the grace of Christ to dismiss the law. But Mwari matiudza kuti nyasha dzinotibatsira kuti tigone kuchengeta mitemo yenyu. Tiitireiwo nyasha mutibatsire Mwari. Tinotsvaka Kristu mazuva ese upenyu hwedu kuti tigone kukuraramirai. Hazvigonekwi nemunhu. Madzibaba edu akashayiwa simba rekurarama zvakanaka pamitemo wenyu. Ndosaka makatuma Jesu Kristu. Tokutendai Mwari, rangariraiwo vana venyu. Pane vanga vachikutadzirai, vachiputsika mumitemo yenyu. Pavanzwa shoko renyu, vagamuchirei muvape simba. We want to be right with you. Mitemo yenyu yese yakakwana iri 10. Tinokumbira Mwari wekudenga kuti iwe paupenyu hwedu. Tinonamata tichikumbira zvese izvi muzita raJesu risingakundikani. Amen. Mwari wekudenga wakukomborerei, wakuitirei zvakanaka. Kune musha wevatsvene wozorora munyika uko muponesi wangu wakandigadzirira. Kune zororo ikoko, kune zororo ikoko, kune zororo ikoko rakaandeta pamendero yeJordani nemumunda weIdeni pane muti weupenyu kune zororo andigadzirira imba inogara narini kwandichazogara kunyika iyo itsva. Kune zororo ikoko, kune zororo ikoko, kune zororo ikoko rakaandeta pamendero yeJordani nemumunda
pane muti we upenyo kunezororo hakuzowino nokurwara akuna baurombo asi ndichapfekedzwa zvechiremba cheupenyo kunezororo ikoko kunezororo ikoko kunezororo ikoko rakaneta pamendero yeJordani nemumunda weiteni pane muti wekupenyo kunezororo hakuzowino rufuzve rumborera ruchabva vaponeswa vachafara kana Jesu ouya kunezororo ikoko kunezororo ikoko kunezororo ikoko wakaneta pamendero yeJordani nemumunda weiteni pane muti weupenyo kunezororo imbanyi vachive nakafaraimi muchienda muchazozarurirwa zemazambara Zione kunezororo ikoko kunezororo ikoko kunezororo ikoko rakaneta pamendero yeJordani nemumunda weiteni pane muti weupenyo kunezororo